Bila pambili bila Mungu mtasa. Yesu ndio shukrani. Dapat pale mwisho. Hadi kasiro. Samtoro ina mumta. Samtoro iwada. Ndiri ndemba. Nari ndo jaro ni yangu yemunda wabavuga. Ngabungwa munda. Wakatengeserwa munda. Saka wakaguma ambiani munda. Wakaguwa ndiita. Ndiita yani. Matenga fundira. Ai vatengeserana. Vatengesera upa kutiwa. Uwa kutiwa. Alright. Saka atengesa udafu. Saka nitsana naye pa mna 2017 tikanetsana ngemuda washewo tanetsana udafu takabva ndasimuka vandaenda kwashi sikabva ndaenda kwamangara nyaya yangu kwashi nyaya takaenda kotongwa kwashi ishe hana kubudisa pachena wakandoiti nyaya yenyu yatopera yani itai ngadi ngaendogara panzvimbo pake ngaendogara panzvimbo pake aenda auya akasvika chakanetsa ngechekuti akabva atora ndima yendanga ndakasima magamu angu eproject ebva atema magamu aya bva atema saka paakanga adaropo ipopo wakauya akauya nasabhuku akataura kuti yazi iwewe ndii ndakakupa stendi ini stendi ndakapuwa ndiani ndichidwa nyika sabhuku chidwa nyika saka sabhuku chidwa nyika paakanipa stendi wakati mwanangu kana wadini wagara apa chitsvaga mari yekuenda pashi ndakaita izvozvo vandandotengesa dengu rangu vandatora mari yangu vandaenda kuna sabhuku chidwa nyika obva atoenda kuna chidwa nyika Benin patatoenda kodipo bhadhara mari yangu patatodzoka kwaumba kwautogara tisikambosimufungi kuti pane nyaya ichazoitika kwautogara makore ese takagara gore ramuna 1817 ya ndo pakazouya kuti ndauda stendi yangu asi panga papinda umwe sabhuku masabhuku ese anga apera kufa papinda umwe sabhuku wanga apo maura sabhuku maura ndio akanga apindepo saka akauya nasabhuku maura akazi ndauda stendi yangu tikabvakanetsana ngati ine stendi handizviiti kuti papera yese ana sabhuku esa iwe mumamuregera ngekuya kobvunza ingoda sabhuku wangu iye sabhuku maura wazouya mauti pinda pani pasi pauni ndauda stendi yangu akazi zvako zvoutaura izvozvo zvinobuyawe handimborichiteereriba ngekuti ini ndoda kuti nditengese stendi yangu kana uine 200 user ndiwondipa nekuti ndikuida saka ndakabva ndati ini 200 user handiiwoni wakatora ini wakabva andosumuka bva aenda ini ndebva ndandotorega ndiende kwacho kwebva ndasvika bva ndatongwa nyaya yebva yadini yebva yazi yavirako iwewe munhu mupenyu stendi yake ndakati alright ini ndandatonoita nyama dzaindorwadza ndaindofambawo nyama dzirikurwadza semunhu aindoita zviro zvekundoti ngezvichishandira vana vangu ndichienda magacha ndichishandira vana vangu saka iye wabva azouya akazi iwewe uramba uchiti azi stendi haisiri yako mbuya imwe dziri mbiri imwe muipana mbuya uya uteererawo nyaya yacho mbuya imwe dziri mbiri ndakati dai kusi kuti ndimwe munodini muri kunetsa ndatoisa mwana wangu wenyu munozondiurayira mwana ndikabva ndanyarara hatinozvidaira vatandonyarara kwatogara hangu ndichindogara saka paakazouya akati nemunhu wake kazi magamu tunoita sei ngati magamu aiti kutenga nekuti magamu ngeproject takasimisa magamu zveitaive project mudini tione chekusotema tichioita nekuti magamu tiruzisatenga akazi ngezvako endobvita magamu ndati ini nababa namai handibviti magamu emudo handibviti saka akabva adaidza akazi murita nasakunhai nasakuyama ndoyetukuita nawo nevamwe wakadzedu watinavo saka ndoyetukuita nawo project iyo nemagamu saka akadaidzani sakunhai sakuyemba yangu aripo sakuyemba ngoti ini nyaya iyi yemagamu iyi inotishisa ngokuti magamu hazviiti kuti adi ateni kazi sabhuku wada kutaura wakazi nyarara hauna zvaunoziya bhero uri dofu nyarara sabhuku abva anyarara ipa paakanyarara sabhuku
uyu wakavadini wakavaenda kotsvaga mari yake aiona mari yake vaenda zvina sabhuku kwakuya naye sabhuku nauya ndoda kuti ndidini stendi yangu ndiitore nokuti stendi ndii ndakamupa ini ndakati ini stendi inoziva kuti chidonyika ndiyo akandipa stendi uye iye wakatoya kuchiopaona echitaura kuti stendi yakadini waifarira here ndakati ava ini sekuru handidini handirambiba ngekuti handina pekugara pacho ndinotogara ipapo akazi orit chiyambai uende kwacho saka imwe ndiri mubhuku mashe inini zvomutaura akazi hatinoenda nyaya yenyu kuti kuti stendi yenyu yakapiwa ikatengeswa akatengesana vatende wokwakutiwa muchi ana ndiri kutiwa uripo ngauika ndiri kutiwa zvaraini basa nyaya yatawaizwa kuti iwewe wakatengesa wakagura muda wambuya watengesa handi uyu ndiyo akatengesewo uyu wakagura ngao wakagura ngao aona kana chibva ngotaura wakatengeserwa muda ndina kutengeserwa wakaita sei takapiwa muda nasekuru wako wakapiwa muda nasekuru wako sekuru wako vanozana asi vanonzi itaifundira asi vandipa muda kudaro sandapedza wakapiwa ndiita ndisekuru wako handiti mai wako hanzvadzi yake ima hanzvadzi mai vangu ndive izvozvo mai vangu ndati handina kunyatsonzwa mati ndati mai wako hanzvadzi yafundirwa here isi hanzvadzi ndii saka anoti kana mai wako asiri hanzvadzi aita sekuru wako pakudii pamutuko pachi pamutuko kuita sekuru wako pamutuko wekubva wako pamunda kuita sekuru wako pamutuko kobva hatokupa munda ende kwabva toita relationship yakatosimba yehanzvadzi nehanzvadzi pamutuko kwafundirwa kusina kumwazukure karako sunga ndoakapa mumwe munda zvataura mai avo inini munda ndakaubata nendimaaai ndakuona sabufamama tagara kudaro tagara ndakabatira mhuri yangu chiti ndichada kuti mhuri yangu ichinokura nendibatire nzvimbo yekuti ndizoizipe mhuri yangu zveshuwa pakagara pakadaro muna 2003 mai wakadzinga nehandira dzavo waigara kumadhumbu watadza kupindira nehandira dzavo wadzima zvesho wakaya panani chida wanyika waya pana sabhu chida wanyika obva wabombera ipapo ndozoona makusemisemi wakabhainda kumiti sabhu chida wanyika anga nemitingi yake iseji ndo pakabhainda ikozi sabhu ndadii ndadzimbo nehandira dzangu right sabu wakati ini kwanishina nzvimbo yekuti ndikupe asi ndine fundirwa ndiani ane stendi yake yakakura yakabata saka ichaenda kodini wena ndiri mupurisa wake sabu ndichaenda kodini kuenda kozwa kuti anodini anobvuma here kuti adini akupe akogupiwe kapisa ndisho wakafunga kuya makusenya kuzvatatonokewa makusenya takatorana tamuka wadaroko tona wakatogara tagarana sabu natori pamwe inyaya yapera kuti nditowasunga right vadapinda mukicheni tapinda mukicheni uno sabu bhataranya akazi amaya anga rutochena kazi mai wadzinga neni handaedzavo madhumbo saka ungawagura here kapisi kako kakanditaura kai kuti ine munda wako muhombe sabu vanga kutoziya ndikati imbodada kutomboramba mudzimba yangu ndobva ti imi musadaro iwo wandinoati amaya ndimai wangu ndikati ini handiri ndidini ndakazopa umwe munhu zvozomisa mangwana muda unge mhuri yangu mudzimai akati aiwa wapei sambuya
Ndai modi muende nasabu muende kuapangidzira. Zveshe takakwira gomo tasvika. Mundaiona wakaiti kune goronga uko, rimwe goronga. Andasvika ndikati mhayo nyaya iri pano ngekuti kune mitawo chikupai pana pakati pano. Munda ngewangu asi zvori wangu ndauchikugurirawo pisi iri. Ukwasara kundipe mhuri dzangu. Zvakazara zvakanaka zvakatowirana zvakanaka. Tagara zveshuwa. Akatogara bhando wakakamba kake papotesapo bhazi wako imba yake. Agarodaro kuti ndakazona ndamari sabhu pautoendesa manisi. Sabhu kumama. Zvasumba. Ndasumba nei? Uyu makapate ndire. Ya uyu muzukuru akazitokumbira uyu. Aona kuti kutaudza. Ndati muzukuru yes. Wakamupa lendi here. Ari kundorima ndakatofana kurima kuti pasataudza. Ndakamupa. Uyu ari kurima chiri. Vakakanya zvidhina. Unotokanya zvidhina zvo. Vakakanya zvidhina pamusoro. Ngezvavo vautiya. Vakakanya zvidhina pamusoro pemusha yavo pamusoro. Patori pagomo inochakatarisa negomo. Alright. Pane kaelement kekunyepa ka. Saka zvamauta koma pamukuenda kwavo kuzo. Msechu. Chive musika pamuda mutipeni pakamira sei. Noti tsamba yasabhundi nayo. Handidi. Uweza watondiyepera kare pandako pauntaura kuti ungapa munhu nekuti unoira mutupo wakaerera pamunda. Uri hama yangu nemutupo. Kubva dai zvazvo mashandira zvaita wana shumba vaitibata zvaita zvazvine kundoti ndoe shumba wotobhuya munda uda kuti ichava garai pasi patisi pamusoro wemambo yes inenge iri mukwasha nauro waingoripo ndaingofonerwa estate iyoyo shuwa ndikatarisawo ndikaita sori ndatisautaura zita rangu ndoitwa Brian Marange. Saka nauro wairipo ndakangofonerwa ndichibva ndaonawo munda iwowo pane pamwe pachisingaitiwo kana mambo inini mechitonga kuti imba yangu iri apa ndo rodhi ndinofamba nayo iwo gwagura munda wacho pasaidi nepasaidi but makore ese aingoona pechingori mwari wariridzwe munda but ava vakupfeka advantages yekuti ishirikadzi havana murume ende hapana vanomirawo sekudaro wakambokuwara gumba amai nyaya dzacho dzichingodai vachingokakavadzana dzichiita sei ndo mashoko angu etinawo nokuti pamwe pacho mukauya mukaona munotona titoona kuti haii stendi yemunhu saka iwo vari kuuya kodi kudotora stendi iyoyo kuti paite pauno zvangobatana kudai itongori yake hapana mugari ndo mashoko tokubvunza iwo renyu zita Precious Washita mbuya wakauya kuwa nasabu chidoni wakazosheka mbuya wakadzimba nyanja dzekumazviko saka izvai ene nyaya yekuti azi kudana mamukudzokera kuti wakadzingwa kudzingwa hazvida kuti hauna chinhu chako akadzingwa kwaangari akaenda kuita pake nyaya iri pekuti maakumutorera pake aiwa mambo mutasi papasi pake isusu ine ndiri nyakuti uitinisa wakauya wakachema shuwa dai kuti sabhuku achirubeni wakauya akachema mbuya ini ndikusiririswa ndikati baba wabatsireyo ka munoti wadini zvaizvaukutaura mbuya wabatsireyo zveshuwa baba wakakwira nasabhuku wakawagurire mugano wakagurire stendi ngeyedu isusu anoti takawatorera yawoba wakatopuhwa ndibaba noti sabhuku makore ese handiakafarima atinokubvira tandoenda kuwadzinga wabvutiti wakambosvika kuwadzinga ngatizve kwamakavapa izvozvi zvosvika izvizvi angandiwangaruvarime wanga usingarimi munda watakatora watakati ngewedu warurima pawo pawakapuhwa ipaunopindapo taura mbuya mati mairima here
Ndiani anazungumza mo? Waitorima mundo ndimbuya Merichard, mbuya wemukadzi waSefu. Nda huyu huyu. Yeah. Mati unonzani? Taurisa hivi. Yeye kuimba. Mamida geta nyanya. Mama wako mafanya ngudo wako ni nyoto mchungi. Wala mfanya ngudo wanda kuranda mzee. Wakati ini ndagenda makabu kufudaji kebunga. Wangapi wana sabu kebunga. Wapi wana sabu. Huyu abaza ngani mkulisi wa sabu kufu. Pangweje maji sabu sapera ko. Ndoba azouya. Wati ini ngauda chi unaziyo tinda kakudi ndakutoka na pekugara itu wakutara tukiche kato tikatuya kakutara tukiche basi ini tinda kakutoka na pekugara saka nyai pana ngara ngere ini ndachi dula $200 kana kusina $200 dautsagaji muna anoto patenga uraziyo angadi tsaga kaichi munhu angado totora spendi zvesimba akuziburu yazi spending yawo bazezero wakuta watsvaga munhu wavo ndobva watengesa chistenderi mamwe vangu wamanaita musiko vari mugwagwa wararwara umwiri wavo wachirwara ndobva wazoguka makumbo patatira kutoti tauda kuya kuno wakazouya kogura stendi ndokunga ngenyaya nguva yekorona pavangabvumiri zvokuungana ndopakaya koguka stendi paguka stendi tobva tatosiyana nazvo zvekutorima uyu wari kuti hama yavo hawatombona ukamaba manext door iye ifutogara mhirika iye anotogarawo mhiri avo vanotoina stendi yavo itori kudzasi hatitomboonani navo zvadaro avo watouya vakukanya zvidhina zvavo vachiita zvese zvavanga vachiita ndobva mai wacho akauya akatanga kurima payadhi paya izvozvi zvitauro daizvo akatosvika pakuvhara nenzira yatinofamba nayo kozi kapisi kacho kakagurirwa takati mukowa wetu toti zvakaita shei imba iri apa yadhi yakagohana apa zvokuti ukavhurira huku dzinongopinda muyadhi mako pamuromo pototanga nyangwe chipfuyo chaizve unoshaya kuti unochise It's okay, all right. Isu tatua kama unakuya go Tuesday inspection in law. Mati Tuesday. Tuesday. Inspection in law. Iyo pa DC. Mwenye mtu pema mila yeta. Enda hii.